Tenzi nditungamire mukati mezviedzo, mananda andibata, ndimwi dombo ndirwige, ndimwi mutungamire. Tenzi nditungamire semwana onyaradzwa munganyaradze nyanza, mananda anomunzwa kana matinyarara, imwe Tenzi wenyanza. Tenzi nditungamire. Kwaziwai vana vaMwari, tinokuchingamidzai kuchirongwa The Second Coming of Christ chamunopiwa naPastor Gift Rwodzi vekuNorth Zimbabwe Conference of the Seventh Day Adventist Church pamwe chete namufundisi Caston Betera vekuEast Zimbabwe Conference of the Seventh Day Adventist Church. Mustudio nhasi tina Proclaim Rwodzi ari kutiisira musign language. Mufundisi, kwazisai vateereri. Vateereri, welcome to the program. Tinoda kutenda. Hurukuro yedu yatiinayo nhasi ine musoro wenyaya unoti mapfekero evana vaMwari part 2. Ndizvozvo, Pastor. Yes. Tinee tichirevei patinee tichiti evana vaMwari? Sekutsanangura kwamakamboita kana ndisinga ndichiri kurangarira chikamu chakapfuura kuti hurukuro iyi yakanyanya kunanga zviri kurayirwa imomo, kuri kurayirwa vana vaMwari nevamwe vanhu vasvika pakuzvimisira kuti indaa kuda kufamba muukama naMwari. Yes, ndiri kuitira kuti pasa isaite kunge zvinonzi ihurukuro iri kukwekweredza munhu wese. Ine chekuita nevakuda kuuya kurutivi rwaMwari kana kuti vatori kurutivi kwaMwari. Haisi kumanikidza vachiri kuda zvavo. Aiwa, haisi yekudai because vamwe vanhu vanenge vachiri vachida zvekuko, ndeye vaakuda zvekusaidi kwaMwari. Ngatitange toona kuti Mwari uyu panyaya yedressing anoiona sei, Pastor. Matthew 6 verse 28 to 23. Mateo 6 verse 28 to 23. Mateo 6 vhesi ya 28 to 33. Munofunganyireiko pamusoro pezvekufuka? Fungai maruva ebundu, kumera kwawo, haabati, haaruki. Asi ndinoti kwamuri kuti kunyangwe naSoromoni pakubwinya kwake kwose haana kushongedzwa serimwe rawo. Zvino kana Mwari achifukidza saizvozvo uswa hwebundu, huripo nhasi, huchikandirwa muchoto mangwana, haangakufukidzii nokupfuurisa imi vokutenda kuduku here? Naizvozvo musafunganya muchiti, Tichadyei? Kana tichanwei? Kana tichafukeiko? Nokuti vahedheni vanotsvaka izvozvi zvose, nokuti Baba venyu vokudenga vanoziva kuti munoshayiwa izvozvi zvose. Asi tangai kutsvaka ushe hwaMwari nokururama kwake, izvozvi zvose zvichawedzerwa kwamuri. Mwari vanozviziva kuti tinobatikana stereki panyaya yekupfeka, zvakadaro zvekuti tinotosvika pakubatikana, vamwe kutoita stress kuti mangwana ndiri kupfekei chaizvo. Ha, iyi haichaite, ndakamboipfeka futi nezuro. Zvikanzi nyaya iyoyeyo musanyanye kubatikana sekunge muri mega pairi. Mwari anotoziva kuti munofanira kupfeka. Mukunzwa here zvikuudzwa vana vaMwari? Muona kuti zvasiyana nevasiri vanhu vaMwari ka, because vasiri vanhu vaMwari ka vakatyokera munyaya yekupfeka zvakadaro zvekuti ka ndo magumo. Alright, kutyokera muti pfungwa dzavo ndo padzakangonanga ipapo. Dzakangonanga ipapo, everything chaanenge zvakangonanga ipapo. But vari kunzi vanhu vaMwari musabva mabatikana zvakadaro, nekuti Mwari vanotoziva kuti one, unotoda zvekupfeka zvacho. Two, pabuda pfungwa yekuti Mwari uyu anotoda kuti vanhu vapfeke zviri beautiful, Pastor, because manyoro raita Bhaibheri ka raita kunge zvinonzi the best dresser akararama panyika pano ndiSolomon. But riri kunzi hanzi Solomon nekuda zvakanaka kwake ikoko nekudresa kwakanaka-naka kwatingataure, hanzi akatadza kubhita madresero anoita Mwari zvinhu zvake. Kureva kuti beauty iri mumaruva musango, ha, Solomon haana kusverera kusvika ipapo. Akaedza machira ese anobva kupi, but Bhaibheri riri kuti hanzi ashingaira kudaro akakundikana kuti aenzane nemapfekedzerwo anoita maruva neuswa naMwari. Kutoratidza vateereri kuti ka Mwari uyu kauyu haasi kuti tikauya kwaari ka tinenge takungoratidza zvinhu zvakangobhuruwara bhuruwara zviri down. Anotoziva kuti tinofanira kulooka beautiful, but tichilooka beautiful kudaro, ari kuti be careful kuti musatyokere munyaya yezvekupfeka. Mwana waMwari ngaatanga atsvaka ushe hwaMwari kuti, Pastor? Kureva kuti shungu dzedu ngadzive pakuti ini ndinoda Jesu, ndoda kugara naMwari muushe hwake. Ehe. Ndo zvatinouyira kuchechi, ndo zvatinonamatira. Mwari ozotipa ndatiri vana vake uye anofarira zvakanaka. Because ukasatanga ushe hwaMwari ka, ukatanga nekubatikana nedressing, Pastor, zvazvinoita ndezvekuti pauchanzwa parutaurwa ushe hwaMwari, chaunenge wakuita kupima zvawanzwa nedressing. Saka unopedzisa kuti a kuchechi kwenyu kuya kwamunorambidza kupfeka zvakadai, anokuona dambudziko riripo ka, because chatanga kwauri mapfekero. Saka ushe hwaMwari hwakutoita kunge uda kudisturba, yeti ushe hwaMwari ukatanga, hapana kana dambudziko rinouya ipapo. Saka toda kuona panyaya yebeauty, kushingaira kuti tionekere zvakanaka. E, nyaya iyi inonyanya kubata vanhu vechidzimai, Pastor. Ndisiri kureva kuti ndo vega. Saka muchionawo ndima dzakawanda muBhaibheri nemuateereri dzinoita kunge panotaurwa nyaya yekupfeka muBhaibheri, Bhaibheri rinoita kunge riri kungotsomanisa vanhukadzi. Ndofunga ndokunenge kune weakness yakanyanya yekuda kulooka more beautiful to the extent yekuti vanhu vanopedzisira vaakushandisa chero kuti dai aonekera kunaka. Saka toda kuti tiverenge Bhaibheri ritibatsire kuregulata. Toti kudii? Shungu dzekuva beautiful dzirimo muvanhu, ende Mwari anoda kuti vanhu vave beautiful, but shoko rinozoregulata. Ndo rinotipa guidance yekuti itai so. Ehe. Gumirai. Apa wapfuurira. Ehe, saka verengai First Timothy chapter 2 vhesi ya9 to 10, Pastor. Okay, Timothy wekutanga 2 vhesi ya9. Yes. Saizvozvowo kuti vakadzi vashonge nguo dzakafanira, vaine kunyara nekuzvidzora, vasava nevhudzi rakarukwa nendarama kana maparera kana nguo dzinodya mari zhinji, asi ngavashonge mabasa akanaka sezvinofanira vakadzi vanoti tinonamata Mwari. Panapa ndanyora mapoints iwayo, Pastor. Ndoda kuti muzondibatsira because pane imwe ndima yandichati muverenge. Ndanyora kuti vashonge nguo dzakafanira vanhukadzi ava, zvikanzi ngavave nekunyara nekuzvidzora. Hani mazvona kuti asati abuda mumba, iva munhu anonyara. Uye munhu anozvidzora. E, anozvidzora. Vasava nebvudzi rakarukwa, zvikanzi kana ndarama nemaparera, matombo anokoshaya, even nguo dzinodya mari zhinji. Pane imwe ndima, uyu ndiPauro akanyora, pane imwe ndima inoda kutaura izvozvo yandinoda kuti mundibatsire. Kumwe kwese kwakajekera vanhu, vanhu vaMwari vakutoziva kuti munhu unofanira kunyara, upfekewo nguo dzakafanira dzinovhara miri wese, but pane area yandoda kuzokubvunzai inoita kunge inonetsa kunzwisisa. Chimboverengai Peter wokutanga 3 vhesi ya3 kusvika pa6. Peter wokutanga 3 vhesi 3: Kushonga kwenyu ngakurege kuva kwokunze kwekuruka vhudzi nokushonga ndarama kana kupfeka nguo, asi ngakuve munhu wakavanzika womwoyo, wakashonga zvisingavori zvomweya munyoro wakanyarara, unokosha zvikuru pamberi paMwari. Nokuti saizvozvowo kare vakadzi vatsvene vaitarira kuna Mwari vakazvishongedza, vachizviisa pasi pavarume vavo, saSara waiteerera Abhurahamu, achimuidza ishe. Mava vana vake zvino, kana muchiita zvakanaka, musingatyiswi nechinhu chipi nechipi chinovhundutsa. Saka panapa pari kupiwa example yaSara, kunzi ane kapfekero kakanaka kaaita kaitobatsirawo futi kuti agone kuzviisa pasi pemurume wake. Mambe muchiziva here, Pastor, kuti hatibvumidzwe kujaja, but pane imwe dressing pamwe inogona kutokupesvedzera kuti urambe kuva pasi pemurume wako iwe uri married woman? Zvinowanikwa izvozvo izvo, but handipo patinoda kutarisa panapa. Panzi ngakurege kuva kwekunze kwekuruka bvudzi, kureva kuti ndofunga vari kukumbirwa kuti vasaconcentrate nezviri external sterek. Zvikanzi kana kushonga ndarama, zvikanzi kana kwekupfeka nguo. Pandiri kuda, Pastor, ka panyaya yekuruka bvudzi, ndofunga vanhu vatoudzwa zvekuzvidzora, vanhu vanzwa. Zvekupfeka uine kunyara vanhu vazvinzwa. Ndikuda kuti mundibatsire pekuruka bvudzi nenguo dzinodya mari zhinji. Alright. Panguo dzinodya mari zhinji kana kuti dzinodhura. Yes, pastor. Kudhura kunoenderana nemawanire emunhu. Okay. Ehe. Nekuti munhu anotambira $1000 pamwedzi akanotenga hembe ye$10 haina kudhura. Munhu anotambira $15 pamwedzi akanotenga hembe ye$10 kwaari yadhura. Or in other words, muri kuburitsa pfungwa yeutariri. Right. Kuti pane zvaapiwa naMwari, ari kutora zvizhinji zvacho achizviendesa kumbacha. Kuhembe, ehe. Ukaona zvadaro, Pane pane dambudziko. Balance inodiwa pane zvaunowana nezvaunoisawo mukunopfeka. Saka apa hapacharevi vanhukadzi chete, pastor, nemuatere, because pasvikira nevarume. Tinofanirwa kutoti unenge uchitonyaziva kuti haasi kuwana mari stereki, but shoma yaawana iyoyo ka, anonotenga rimwe zibhutsu rekuti anotozopinda basa rekuti paari Rekubhadhara. kufamba, aiwa, paari kufamba anopinda basa rekuti unozoi mari ibhutsu iyi, anotozopinda basa iye manje kuda Rekutsanangura. Kuudza vanhu ka kuti munomboziva kuti bhutsu iyi mari, zvekuti ega anenge anyatsofila kuti ka zveshuwa handina kuita zvakanaka nemari yaakashandisa ipapo. Chiendai pakuruka bvudzi, pastor. Right. Saka pane zvinhu zva mukanyatsotarisa ndima iyi, zvanzi Kurege kuva kwekunze kwekuruka bvudzi. Panzi musakuruka bvudzi, handiti? Kushonga ndarama kana kupfeka nguo. Ehe, pastor. Tiri kuna Peter. Zvoita sekuti vanhu vari kunzi varege kupfeka hembe. Patsanangurei, pastor. Handiti Ipapo. mazviona? But hembe hadzirambidziwi kupfeka. Havasi kunzi vanhu ngavafambe vakashama, asi zviri kunzi focus yedu pakupfeka ngairege kuva yekuzvishambidza kunze, asi pave pekugadzira munhu wemukati. Alright. Handiti? Sekunge kutsura vanhukadzi here kuti vasatyokere stereki panyaya yemusoro? Ehe. Harisi kuti munhu haagadzire musoro, Ah, ah. but riri kuona dambudziko rinogona kuitika ramai vekuti mari yese iri kuperera kusalon. Kumusoro, ende zvazvekungopfeka kuti ndionekwe. Ah, ah, Ende maybe hairstyle yacho iri kuitwa musoro ndeiya iri kudeedzera. Pane kachirungu kekuti shouting. Ya, ngazvifanire kubva zvanyanya, kubva zvaonekwa achiri koko kuti mama, mamuona here? Ah, ah. Pane dzimwe hairstyle, pastor ka, ah, chete kungoti Bhaibheri rino kungokurukura, tiri kukurukura dzekuti munhu akadzitwa ka, anotambura kurara usiku hwese, pastor. Mutsipa unenge wakaitwa kunzwei so because kuti zvisadzimike. Zvisadzimika. Unotoona kuti ko zvaatoumuranda nai, anenge akadei mutsipa wese, haadi kugumwa gumwa aka, ah, unobva uona vamwe zvinotozokonzera even mahealth disease, pastor. Saka ndofunga ndozviri kutsiurwa kuti ukaona zvadaro ka, kupfeka ikoko kwaiva. But pendarama apa ndopandoda kuteedza, pejewellery nematombo anokosha. Tingonzwa muchidimbu kuti Bhaibheri rinoti kudii. Hatimboonai mashandisirwo aita jewellery muBhaibheri. Genesis 41 verse 42. Genesis 41 verse 42. Vhesi ya42. Yes, pastor. Farao akabvisa chimete chake paruoko rwake, akachiisa paruoko rwaJosefa, akamufukidza nguo dzomucheka wakanakisa, akamushongedza chiketani chendarama pamutsipa wake. Ehe, ndiJoseph anga aitwa gavhena, handiti ka? Right. Mukuru chaizvo munyika yeEgypt. Saka ari kunzi nekuti aive pamusoro pake munhu one ndiFaro chete, saka hanzi Faro akatora chimhete, chiring, kwakuchiisa pachimunwe paJoseph, ndobva atora nengetani, cheni yemuuro, kwakuiisa pana Joseph. Pamutsipa wake. Madzidziro andakaita ndima iyi, mashandisirwo ari kuita jewellery apa nezvaiitika kare, ring iya yakaiswa muna Joseph ndo yatingati nhasi chaive chidhindo kana kuti stamp kana kuti signature yekuti paari kuita basa yekusainisa. Kare vaisasaina zvatinoita, unongonyika chiringi chiya muinki, wobva wadhinda. Then cheniyo, madzidziro anoita veBhaibheri, vanoti yaive cheni yeumambo. Sezvinoita madzishe edu munomu, unoona vakaine Ehe, chinenge chirata chinoiswa nemadzishe chakabatwa necheni kudai. Ehe, saka pakadaro handifungo ndo zviri kutsiurwa naPauro naPeter. Handizvo bapa, manzwisisiro angu, ameno inini, handitika? Hazvina dambudziko. Ndoda kuti muone pamwe pandakaona kunge jewellery inenge yaane dambudziko. Genesis 35 vhesi ya1 to 5. Genesis 35 verse vhesi 1. 1 to 5, verengai Zvino munzwe. Mwari akati kuna Jakobho, "Simuka ukwire Bheteri undogarako, uitire Mwari aritaripo." iye wakazviratidza kwauri panguva yokutiza kwako pamberi paIsau mukuru wako. Ipapo Jakobho akati kumhuri yake navose vakanga vanaye, Bvisai vamwari vedzimwe ndudzi vari pakati penyu, zvinatsei mufuke dzimwe nguo, tisimuke tikwire Bheteri. Ipapo ndichaitira Mwari aritari, iye wakanga aneni panzira yandakanga ndichifamba nayo. Ivo vakapa Jakobho vamwari vose vedzimwe ndudzi vakanga vari pamavoko avo nezvindori zvakanga zviri panzeve dzavo. Jakobho akazvicherera pasi pomuti womuoki wakanga uri paShekemu. Vakapfuura norwendo rwavo. Maguta akanga akavakomba akatya Mwari kwazvo, vakasateverera vanakomana vaJakobho. Ifamily yaJacob vakuda kunonamata Mwari mm. Ndobva vaona kuti mamiriro atakaita haacceptike pamberi paMwari mm -hmm. Jacob akarayira vanhu vake pastor kuti mm. bvisai vamwe vaMwari vese mm -hmm. vari pakati pedu right. Saka vanga vachinzi vamwe vaMwari pastor, maona zvinhu zviri kubviswa nevafanao hanzi vanga vaine zvimacheni mumaoko uh -huh. nezvimaskru munzeve Mm -hmm. Ndakambokuudzai ka imi kuti ndakashamisika kuti kune vanhu vanoisa mascrew pamhuno kudai. Okay. E, pane pakaiswa screw pamhuno kudai. Screw chai chai dzesimbi idzi Tunhu tunenge twakascrewiwa so pamhuno kudai so. Eh. Vamwe vanotoisa parurimi. Mm -hmm. Kana pasi pelipi pana pane pakaiswa kascrew kakamonererwa kudai mm -hmm. Munzeve vanomonerera nezvimacheni cheni mumaoko. Mm -hmm. Saka ndozviri kunzi nebhaibheri ndozvezvaita vana vani? vaJacob mm -hmm. Ende ndofunga ndozvatoo chimiro chenyika mm -hmm. Jacob ndobva ati kurumidzai kubvisa izvozvo right. Yese yaive jewelry chii chiri kubuda apa pasi chiri kubuda apa ndechekuti mm. Kune kupfeka mm -hmm. jewelry mm. E, vazhinji vanozviita mukusaziva right. Asi kune kushumira mukati ndochakavanzika chiripo eh. Ndosaka zviri kunzi vamwari vedzimwe ndudzi okay. Saka vanonyatsoziva nezvazvo eh. Vanoziva kuti kupfeka uku eh. Kunorumbidza zvakadai oh. Kusingarumbidze Mwari but vamwe kungoita kungoita vokaruka vakutomuzvinamato zvezvimwari izvi mukusaziva. Saka apa pari kunzi mhete dzaive munzeve zvaive mumaoko zvaive zvakaiswa muhuro eh. Zvanga zvichirumbidza vamwari vasiri Mwari. Alright, Pastor. Verengai Exodus 33 verse 4 to 6 tonzwa kambo. Mm. Pane pandinoda kuti tisikopedzisa panyaya iyoyi yezvinhu zvinongorembedzwa nevanhu mumitsipa, zvimwe mumaoko vachisungirira zvinhu pamuno. Exodus 30, Exodus 33 verse 4 to 6. Zvino vanhu vakati vachinzwa mashoko iwayo akaipa, vakachema. Kwakanga kusino munhu wakashonga zvishongo zvake. Ipapo Jehovha akati kuna Mozisi, Uti kuvana vaIsiraeri, Muri vanhu vane mitsipa mikukutu. Kana ndikapinda pakati penyu chinguva chimwe chiduku-duku, ndingakuparadzai. Naizvozvo bvisai zvishongo zvenyu zvino, ndizive chandingakuitirai. Ipapo vana vaIsiraeri vakabvisa zvishongo zvavo kubva pagomo reHorebhi. NdiMwari airayira kuti vabvise jewellery yavanga vainayo. Kunodzikinura pasi, pasi rine. Tinomuchingamidzai vateereri. Tiri kuenderera mberi nehurukuro yedu mapfekero evana vaMwari part 2. Patapedzisira kusiya taona Jacob nemhuri yake vakuda kunamata Mwari zvemachokwadi vachibvisa vamwe vamwari vanga vari mumaoko avo nezvishongo zvavanga vakapfeka even Mwari vana vaIsraeri va, vatamba pachimhuru chiya mufundisi mm -hmm. Mwari atsamwa ndobva ati maybe kuti tigone kutaurirana rwendo rukondinye mm. chibvisai jewellery yemenge makapfeka vanga vaine zvinhu munzeve nezvakadaro mm. e, zviri kubva zvatobuda pachena kuti zvizhinji zvacho pasta mm. zvinenge zvine chekuita nekunamatwa kwezvimwe zvimwari ehe mm. imini pasta ndofunga hamuzotsvage zvimwe zvinhu sematsvagiro andinoita mm. Pane pandinoona vanonzi macelebrity mazuva ano mm. kunyanya kuvaimbi vangave vemuno vanenge vachiimba misambo yavo kana vekunze kwenyika mm. Pane chinhu chakaita kuti ndide kubvuma kuti zveshuwa zvinhu zvinorembedzwa muhuro zvine chekuita kunamatwa kwezvimwe zvinhu mm. Unogona kuona vese vanorembedza cheni ine dhizaini yakafanana okay. Vaimbi vane mbiri vekunze nevemuno mm. Asi uchitonyaziva kuti vaimbi ava havazi vekuchechi okay. Ende zvamwari havadi saka unoshamisika kuti sei cheni dzavo dzese dzinonoita kadhizaini kakafanana kuzasi okay. Saka izvo zvakandiroyesa nehana kuti mm, zvinhu izvi zvemacheni cheni zvinogona kudaro zviine kunamatwa kwezvimwe zvimwari mm. But pane mubvunzo wangu pasta mm -hmm. e, ndepekuti nyaya iyi yekunamata zvimwe zvimwari kuburikidza nezvishongo zvinoiswa mumaoko mm. inogumira kujewellery here munoziva kuti sei ndadaro uh -huh. Pane zvinondirovesa nehana kunyanya kumahairstyle okay. Kune mamwe mahairstyle anotangwa nevanhu vanosvotesa Mwari mm. Kana kupendwa kwebvudzi racho mm. Unotoona kuti kupendwa kwariri kuita vatereri imimi hamuti kupenda vamwe tinoti kutinta unogona kuona kuti kutintwa kana kuti kupendwa kwariri kuita vakatanga nazvo nehunhu hwavo Vanhu ivavo vanosvotesa Mwari zvisingaite. Ende unobva waona kakupenda ikako nekakugadzira kemusoro kakadaro kachiuya kune vanozviti vana vamwe. Hazvina hazvina kakunamata zvimwe zvinhu here pastor tibatsirei ipapo. Unoziva kuti mm. painyorwa Bhaibheri. Yes pastor. Kune zvimwe vana Peter vana Paul vaibva vadudza zvakaa zviripo mumazuva avo. Alright. Ehe. Ehe. But kune zvimwe zvinhu zvekuti eh, sematauriro amuri kuita mufundisi eh. makagara munogona kutonyatsoona kuti ah mm -hmm. izvi izvi ka izvi kwazviri kubva nako mm -hmm. For example mazuva atakakura isusu yes. Pane pawaiti kana uchifamba eh. Ukaona mumusoro memunhu mm -hmm. makaita zvimwe zvacommon mumastreet nhasi eh. Waibva watongoziva kuti ibenziro Kuita sei? Akaisa masanzu. Aa eh. Ndikureva kuti musoro wake aine vhudzi rake pasina kana chimwe chinhu chakasungirirwa imo muvhudzi rake eh. But zvarinenge rakaita asina ukama maybe zvachero zvarakaita izvozvo Caston unonetsekana pakuti eh. Nekutaura semunhu mukuru sorry pastor chindibatsirai eh. Alright tsanangurai pane maonero amaibva mangoona kuti uyu munhu kauyu ibenzi haasi kubva kumba zvekugara mudzimba zvekuti munhu ane dzakanyatsogadzikana Alright. Asi iye zvino izvi unotoona munhu eh. Pamwe achitoenda kubasa akadaro Alright. Handiti wazviona saka ndo mabvunziro akuita kuti kune zvimwe zvinhu zvekuti kumakona kwazvinobva nako eh. Hakusi kunhu kuya kuya kwokuti zvakatanga zviri zvinhu zvikayemurika zvaitova zvinhu zvisingayemurike even kugarisana handiti handiti mazvionaka ah. Saka chinodiwa manje kana munhu waa mwana waMwari mhm. ndechekucherechedza mm -hmm. tumwe tunhu twakadaro mm -hmm. Iyo style yandakuda kuti ndiise mumusoro mangu iyi mm -hmm. indiri mwana waMwari mm -hmm. yakambonyatso kubva nekupi zvakanaka ukungu zvibvunza mibvunza yakadaro ehe zvimwe zvinhu chero wakagerwa zvawakaita izvo eh. ungatadze kunamata here handiti wazviona eh. Saka kune zvimwe zvinhu zvekuti unogona kuti a ah, izvi ini handingazvinetsa hangu nazvo toda kugara ndiri pakati nepakati handiti mhm. Papa zvishongo ipapo pastor ndoda kuti tifambe nechidzidzo chedu but pamaa muchitaura ndabva ndayeuka kuti vanhu havangopfeke zvishongo nehairstyle mm -hmm. In other words ndiri kuti eh, people they don't just wear jewelry mm -hmm. and wearing hairstyles mm -hmm. Izvino vanhu vaakupfeka matatu matatu. Vari kushonga, vari kushonga manyereketa aya aya madodo, kuzvinyora nyora. Inini kwandiri futika zvinhu zviya zviya, Bhaibheri of course rinototaura kuti zvine chekuita nevakafa nedzimwe tsika ka, but mukatarisa futi vanozvitanga, pastor ka, ha, inini am not satisfied. Hameno, munozotibatsira. Saka tiri kungoti because tingaite dambudziko nevateereri vakuzoti, "Tipei vhesi racho." Ndizvozvo zveshuwa. Asi sitoda kungoti kana uri mwana waMwari, zvimwe zvinhu ndezvekucherechedza kwazviri kubva nako, ende hazvidi kuti uitirane nharo nemunhu. Iwo kana ungoda kuti ha, because vamwe ka, pane zvamakambotaura mune chimwe chikamu kuti unogona kupfeka uniform yekubasa kwevamwe Handiti? usingazive, handiti wazviona? Wozviitisa target. Iwe wanga wagara uri mwana waMwari, but nekuti wapfeka uniform yevamwe, saka inogona kuuya mumusoro, inogona kuuya mune zvinopfekwa mumaoko, munzeve, muhuro, inogona kuuya chero zvekupfeka pamuviri chaizvo, kana zvaungaite pamuviri pako. Ndofunga ndo mabatsirirano atingaite sevana. Saka vateereri, ini ndichipedzisa pataurwa napastor gani, ngoti nekutsigira mavhesi atamboverenga aya, ngatingwarirei kuti jewellery yakawanda, whether iri kushandiswa pangave panzeve, pamhuno, parurimi kana pamwe paorgan ipi, zhinji yacho sekura kwebhaibheri kunamatwa kwezvimwe zvimwari. Ngatimboona pajewellery ipapo, pastor. Endai pane Ezekiel 28. Ngatichitrayai kumhanya, pastor. Verse 13 to 17. Ezekiel 28 verse 13. Yes. Wakanga uri paEdheni mumunda waMwari. Wakanga wakafukidzwa namabwe anokosha amarudzi ose anoti sadhio netopasi nedhaimani nebheriri neonikisi nejaspiri nesafiri nesmaragidhino nekarubhunguri. Ngoma dzako nenyere dzako dzakanga dzakaitwa nendarama mukati mako, zvakagadzirwa nezuva rokusikwa kwako. Iwe wakanga uri kerubhi rakazodzwa raifukidzira areka. Ndikakugadza ukava pamusoro pegomo dzvene raMwari. Waifamba-famba pakati pamabwe emoto. Wakanga wakakwana panzira dzako kubva pazuva rokusikwa kwako kusvikira kusarurama kwawanikwa mukati mako. Nokuwanda kwokushambadzira kwako wakazadza mukati mako nokuita nesimba, ukatadza. Naizvozvo ndakakudzinga pagomo raMwari, ndichiti uri chinhu chinomhurwa, ndikakuparadza, iwe kerubhi raifukidzira areka, ndikakubvisa pakati pamabwe omoto. Mwoyo wako wakazvikudza nokuda kwokunaka kwako, wakavodza uchenjeri hwako nokuda kwokubwinya kwako. Ndakakuwisira pasi, ndakakuisa pamberi pamadzimambo kuti vakuone. Ndimai ukaibatanidza naIsaya 14 verse 12, pastor, kusvika pa14, iri kutsanangura chimiro chaive naSatani, kuti mukusikwa kwake aive dressed with maprecious stones, anga akafukidzirwa nematombo anokosha ese, zvekuti tingatoti kana tiri kutresa nyaya yejewellery togona kutoti yakatangira ipapo. But hanzi beauty yaanga ainayo, imwe yacho kuburikidza nezvaaiva akapfeka, imwe yobva pane mamwe maqualities aanga ainawo, yakaita kuti aite pride. Akapindwa nekuzvida. Akapindwa nekuzvida to the extent yekuti akaakuda kutonamatwa, aakuda kuinzana naMwari. Saka pride yakapinda muna Satan, pastor, nekuzodzingwa kwaakaita kudenga. Mundima yamaverenga iri kutoratidza kuti chimwe chakakonzera idressing yake yakamurunzira kuti aite pride, aite manyawi. Ehe, azvinzwa ari hameno kupfuura paakasikwa ari. Ngatichionaiwo chimiro chaive naJesu. Handei tiende pana Isaiah 53 vhesi ya2. Isaiah 53 verse 2: Nokuti wakamera pamberi pake sebukira nyoro, somudzi unobuda pavhu rakaoma. Haane chimiro kana umambo. Kana tichimuona, hakuno kunaka kuti timude. Saka panapa ndiJesu ari kutsanangurwa kuuya kwaakaita panyika. Zvikanzi paaive panyika hapana appearance yaive naJesu yekuti vanhu mungati wa kuti hameno zvaari kuratidzika kunze, pastor. Zvinoattracta. Zvinoattracta. Hanzi hapana chinhu chekuti chaigona kukudhonza from his outside appearance, chingakudhonze kuti ubva kuti, "Ha, ndiye Jesu wacho." He was just simple. Muri kuona here? Toda kukombeya zvaive Satani naJesu, muone maopposites achona kuti akamira sei. Verengai Philippians 2 verse 5 to 8. VaFiripi 2 vhesi ya5. Ivai nomwoyo uyo wakanga uri muna Kristu Jesuwo. Iye kunyange akanga akafanana naMwari, haana kuti kuenzana naMwari ndechinhu chinofanira kubatisiswa, asi wakazvidurura iye akazviita muranda, akafanana nevanhu. Akati awanikwa nomufananidzo womunhu, akazvininipisa akateerera kusvikira parufu, irwo rufu rwomuchinjikwa. Saka chiri kukurudzirwa vana vaMwari, tiri panyaya yedressing, pari kunzi ngativei nepfungwa yekenge iri muna Kristu Jesu yekuzvideredzera. Dambudziko rimwe riri kubuda mundima umu rine jewelry, pastor, kushonga kuri loud kuya kuya kunorunzira kuti munhu aite pride. Saka Zvinobva pride zvamusiyanisa naJesu. naKristu. Vana vaMwari tinofanira ita character inotodza yaJesu, yekuzvininipisa, yekuzvininipisa, yekuzvideredzera. But zviri jewelry yese imwe ingave gold, uchipfeka gold, uchipfeka matombo anodhura, zvinoita kuti utoredzere chimiro chaive naSatani. Saka kuzvininipisa kukashayikwa, hausisina kufanana naKristu. Saka ruponeso runogona kunetsa pakadaro. Saka ikurudziro yekuti pakushandiswa kwezvinodhura, angave matombo nejewelry, chero hembe kana hembe chaidzo chaidzo nemadhizaini acho, zvakanyanya kunaka kutedzera zvataurwa naPaul naPeter achiti dzinodya mari zhinji idzi, nematombo nendarama nemaparera. Dambudziko razviri kuburitsa tichidzidza Bhaibheri, unopedzisira pashoma nepashoma uchikweverwa kucharacter yaSatani yekuzvikudza, asi usingaite character yekuzvininipisa yaJesu. Saka muchiona kazhinji kacho hazvizoite kuti uine cheni yako yegold uipfeke mukati met-shirt. Saka muchiona kazhinji kacho unotoda kuiburitsa kunze. Hani mazvoona ka, kakuratidzira kaya ndo kaive naLucifer ikako. Saka pane dambudziko rekuti unobva wakundikana, wodona. Toda kuti tione, pastor, Isaiah 3 kubva pavhesi ya16, mumboona chimiro chiri kutsanangurwa ipapo chinogona kuwanika mumachechi nhasi, kubva vhesi ya16 kusvika pavhesi 23. Isaiah 3 verse 16. Yes, pastor. Uyezve Jehovha wakati, vakunda veZiyoni zvavaine manyawi, vachifamba nemitsipa yakati tasa, vachiita meso meso, vachifamba vachinzenzeta, zviri pamakumbo avo zvichiti ngwere ngwere, naizvozvo Ishe ucharova nhongonya dzemisoro yavakunda vaZiyoni negwenyu kwenyu. Jehovha uchafukura miviri yavo. Nezuva iro Ishe uchabvisa vukomba hukomba hwamakumbo avo, nezvizuva, nezvimwedzi, nezvinoremberedzwa, nouketani hwamavoko, nezvifukidzo, nezvishongo zvomusoro, nouketani hwamakumbo, nezvisungo, nezvitende zvezvinonhuwira, namazango, nezvimhete, noukomba hwemhino, nenguo dzomutambo, nezvijasi, nezvijari, nezvikwama, nezvivonivoni zvamavoko, nomucheka wakaisvonaka, nemicheka yomusoro, nezvifukidzo zvameso. Ndima iyi iri kutsanangura Mwari achitsamwira vakunda veZiyoni, vanhu vechechi ava, but haasi kuvatsamwira kuti vaitirei zvimabhodhoro zveperfume. Ari kutsamwira unhu huri kubuda nengari yekuti vanhu ava, mapfekero avari kuita, vari kupedzisira vaita unhu ihwohwo. Maona imi matereri, mudzokorore ndima iyi, Isaiah 3 vhesi 16 kusvika ku23. Verengai neShona kana neChirungu. Zvinhu zvataurwa ipapo, pastor, hapana kana chinhu chakaipa, but pazonobuda picture yevakunda vacho eZiyoni ka, vari kunzenzeta. Kunzenzeta haisi normal step. Ndofunga kakufamba kaya kekuti unongoiti koba koba, hameno kakufamba kamwe kakada kudaro daro kaya. Yanzi mitsipa yakati tasa. Matsananguriro eBhaibheri riri kunoburitsa kuti ndofunga mapfekero nezviri pauri zvinogona kukuchinja even step, zvinogona kukuchinja humbleness, zvakadaro zvekuti unopedzisira usisiri accepted pamberi paMwari. Saka Isaya iri kunotsanangura kuti ngatingwarirei, ingave bhutsu dzako, gogo yako chaiyo, machena anoti ngwerengwere anongoiswa mumakumbo, hanzi zvitende zvemafuta, mahandbag, mamira anenge ari muzvikwama, nezvinosunga bvudzi mumusoro, hameno zvimwe zvakawanda zvataurwa zvese. Yambiro iripo ndeyekuti dressing isakukurudzire kuti utyokere mairi, zvosima pride mauri. Ameno mungaise nemamwe mashoko ekuti pasi. Ah, zviri kunyatsojeka vateereri kuti kapfekero kako hakafanire kukukuza kuti uende pakuzvida. Very good. Unofanira kupfeka zvinoita kuti urambe wakazvininipisa. Ende hakafanire kuita kuti mafambiro ako ari kunzi kunzenzetaya aite unge une zvawakuadvertise. Ukaona bhutsu yako ichinoita kuti kafambiro kachinje kana zvinoita miiri wako wese, ndo zviri kutaurwa izvozvo kuti Mwari pakadaro haachafare nemapfekero iwayo. Ndoda kuti muverenge mavhesi mairi ayakatedzana, Pastor. Tonzwa kambo tozoswa ataura kuti ari kuti kudii. Madzimambo echipiri chapter 9 verse 30 kusvika pa33, moibatanidza naRevelation 2 verse 20. Madzimambo echipiri 9 verse 30. Zvino Jehu akati achisvika paJezirieri, Izebheri akazvinzwa, akazodza kumeso kwake nokushongedza musoro wake, akatarira napahwindo. Zvino Jehu wakati achipinda napasuo, akati, Kuno rugare here, nhaiwe Zimri, muurayi watenzi wako? Iye akatarira kumusoro kuhwindo akati, Ndianiko unonzwanana neni? Ndianiko? Ipapo varanda vaviri kana vatatu vakatarira kwaari napahwindo. Akati, Musundire pasi! Naizvozvo vakamusundira pasi, rimwe ropa rake rikachambwadzira pamadziro napamabhiza, akamutsika namakumbo ake. Zvakazarurwa 2 vhesi ya 20. Asi handifari nechinhu ichi kwauri, kuti unotendera uya mukadzi Jezebheri, e, unozviidza muporofitakadzi, vuye unodzidzisa nokutsautsa varanda vangu kuti vaite upombwe nokudya zvakabayirwa zvifananidzo. Paverengwa nyaya yaJezebel, tuda kusweitaura tambonzwa kambo vateereri. Rambai muri pachirongwa. Tinomuchingamidzai zvakare vateereri tichienderera mberi nehurukuro yedu mapfekero evana vaMwari part 2. Tanga taverenga pastor nyaya yaJezebel. Iye ari kutoziva kuti mambo mwana wake aurayiwa. Jehu aiuya. Iye ndobva afunga kuti pfungwa dzina Jehu dzekuskotiparadza ndinogona kudzidzimaidza. Saka plani yaakafunga, audzwa kunzi Jehu ari kuuya, akachienda pamira, kwakutanga kupenda miromo nenzara, achizvipenda kuitira kuti uyu paanosvikaka achinjwe pfungwa. Saka Zvakazarurwa 220 yaverengwa yevateereri yabva yaisa pachena kuti pfungwa dzaaida kuti dzipinde muna Jehu ndedzei. Bhaibheri rabva rati aiitira kuti akwezve Jehu afunge nyaya yeupombwe. Hani muri kuona matsananguriro ari kuita Bhaibheri ka? Saka riri kunoburitsa pfungwa yekuti, because indima shoma, pastor, iyi ndo yandakawana yega inotsanangurwa zvekupendwa pendwa kwemiromo nenzara muBhaibheri, but ari kuzviita ndiJezebel. Achizviitirei? Yaive nzira yake yekudhingura vanhu vechirume, kana kuti kusejusa meno, mungati chiisai nemashoko ari nani, ndogona kutadza kunzwisa kuti Kuvakwezvera kunyaya dzebonde. Exactly. Saka aitova maturusi ake ebasa ekuti kuzvipenda penda. Ekuzvipenda penda kuitira kuti zvidzimaidze vanhu vechirume. Unoziva dambudziko nderekuti kune vazhinji vanongozvipenda, havambozivi kuti ndokwazvakabva nako, ndo mashandisirwo azvaiitwa kare. Ehe, varitoriko vanoita vari innocent, I agree with you, but mavambire echinhu chichinyorwa muBhaibheri, because Bhaibheri ka ndo rakanyorwa kuti ritidzidzise nekutiranga nekutitsuura, parinonyora nyaya idzi riri kuitira kuti munhu achechuke, aone kuti aikazvi, saka pandiri zvinogona kudaro here, ndichiita innocently, but vanhu vachitoona chimiro chaJezebel pandiri? Iwe unongotori innocent, but Bhaibheri rinobva rachenjedza kuti kaitiro kakadai kakanangana nezvakadai. Ndoda kuti muverenge Mapisarema 139, past verse 14. Mapisarema 139 verse 14. Yes. Ndichakuvongai nokuti ndakaitwa nomutoo unotyisa unoshamisa. Mabasa enyu anoshamisa, mweya wangu unozviziva kwazvo. Ivhesi yakanaka iyi, pastor, inodiwa kana haini ndinoida. Inoratidza umhizha hwaMwari pakutisika Pakutigadzira, kwaakaita. That's right. Inenge ichiti nechirungu, "For we are fearfully and wonderfully made." Ani mazvona ka? Saka nhasi ndoda kuti pavhesi iri timbotaura matenses. Ndoti chii zviya zvekuti past tense? Munoti chii zvinoshandiswa pokutaura zviya? Vara racho rabva ratiza. Ratiza ka. But zvandinoda kutsanangura vateereri ndezvekutarisa vara rakanzi "made" riya, pari kunzi, "For we are fearfully and wonderfully made," kuti takaitwa nemutoo unoshamisa. Takatogadzirwa kudhara. Takatogadzirwa. Made, past tense, kureva kuti vanhu zvatiri, vateereri, takagadzirwa kudhara. We are not under construction. Hatizi kuramba tichipolishwa polishwa, kugadzirwa gadzirwa tibude zviri nani. Ameno Patakasikwa, patakaberekwa, Mwari akanga atopedza kutiita. Exactly. Saka papfungwa yandiri kudaka ndepekuti taavana vaMwari, pfungwa yekushingaira ku ndoti chiko, pastor? Kuita Vara racho rechirungu kuita kunge uri kuumba patsva. Vara racho rechirungu ndotya kuti rinogona kusasvika zvakanaka kuateerera, kuti paunoshingaira, because iro harina charinoreva, but mukuzikanwa kwarinoita nharaunda ino, riri kunoreva munhu ari kushingaira kuwedzera, kuimprova zvaanga ari. Vara racho rinonyanyoshandiswa iro riri right Kuda vara kugadziridza. Vanoti make up. Iro kuti make up, uchitarisa mudictionary hakuna chakaipa. Riri kuedza kureva kuti kuzora, but patinoshandiswa munharaunda yedu riri kunoburitsa pfungwa yemunhu ari kuona kunge Mwari akasiyirira. Saka ndo panozokaruka paane shungu dziya dzekuwedzeredza. Hani mazvoona manje ka? Saka chandiri kungokumbira vateereri, Bhaibheri riri kutoti we were made zviri wonderful kare. Dzingava nzara chaidzo, Mwari akatoona dzakanaka. Ringave bvudzi, Mwari akatoona rakadii. Zvakanaka. Saka hapadi kuita kunge paroda kuwedzeredza kuti zvibude zviri. Ndofunga zvajeka, pastor, handiti ka? Verengai VaTesalonika wekutanga chapter 5 verse 22. Tesalonika yokutanga. Ehe, 5 verse 22 inoti kudii? Inoti, regai marudzi ose ezvakaipa. Thank you. Nhasi, sorry, ndiri kunyanyoda kachirungu, hameno zvangondibatawo. No, haisi mhosva. Handiti ka? Pari kunzi regai marudzi ese ezvakaipa. Ndinoshandisa Bhaibheri rechirungu, pastor, rinenge richiti avoid all appearance of evil. Okay, kureva kuti nzvengai zvese zvinoratidzika kunge pane chakashata chiripo. Exactly. Saka in other words, rinotibatsira zvimwe zvinhu zvatisina nguva yekutaura tiri mustudio, zvitori mushoko raMwari, kuti kana paine kapfekero kana kaitiro, kana kazorero kemafuta, kana kapfekerwo kezvishongo, Kanonoita kuti uchionekwa vaone zvinhu zvakashata pauri. Avoid that. Kana mazviona ka? Zvoda unzvengwa. Kunogona kuva kuine maitirwo emusoro ekuti vanhu vanaaziva ari associated nemabhinya-bhinya nevanhu vanoputa mbanje. Ndozvikunzi neBhaibheri avoida. Uri mwana waMwari. Kana paine maitirwo anoita miromo nenzara asi achizikanwa kunzi pamwe zvimaturusi ebasa epfambi, iwe uri mwana waMwari, avoida. Nzvenga. Kana paine dzimwe hembe maitirwo adzinoita nemadhizaini acho achizikanwa kunzi dzinoshandiswa nana Jezebel kuda kudhingura vanhu, iwewe nzvenga. Ameno, isaiwo Aiwa, mashoko enyu. Zviri kunyatso, ini ndiri kuona zviri kujeka mufundisi kuti munhu umwe nemumwe batsirika. Kana usingagone wega, iti Mwari ndibetserei. Kucherechedza munharaunda kuti pfambi dzekunoku dzinopfeka sei, dzinoita sei, wonzvenga, wosuduruka Very good. kumaitiro anoda kufananidzira izvozvo. Mabhinya ekuna anoita sei? Vanoita zvakaipa zvekushandisa zvinodhaka, mbanje, vanoita sei hembe dzavo, misoro yavo? Iwe uchitraya kungonzvenga kudaro. Mwari anotipa simba. Patauda kupedzisira kutarisa, pastor, ndepekuti Bhaibheri riri kuita kunge ranga richitedza nyaya idzi. Tauda kuenda kuchechi. Chechi zvairi ukama hwayo naMwari inofananidzwa muBhaibheri neukama huri munhukadzi nemurume wake. Verengai pana Ephesians 5 verse 24 na25. VaEfeso 5 verse 24. Asi kereke sezvairi pasi paKristu, vakadzi ngavadaro pazvinhu zvose kuvarume vavo. Imi varume idai vakadzi venyu, Kristu sezvaakadawo kereke akazvipa nokuda kwayo. Saka zvinenge zvichiraramika pamudzimai nemurume, Mwari anenge aine shungu yekuti zviparidze ukama huri pakati paKristu nechechi. Saka mubhuku raZvakazarurwa manje, rinonyanya kutaura the second coming of Christ, rine vakadzi two, pastor, varinotaura nezvavo. Vakadzi ava vanotsanangurwa vakasiyana mapfekero, asi mumwe wacho achimirira chechi kana kuti vanoita zvekunamata asi zvinobhohwa Mwari, mumwe wacho achimirira vana vaMwari chaivo vanoteerera Mwari. But vakadzi ava vanodescribwa vakasiyana dressing. Saka ndoda kuti kuvateereri pamuchaverenga, inzwai vateereri, pastor, pavachaverenga vakadzi vairava zvakadescribwa vakadzi ava, ngatishingairei kudaro even tichitopfeka mueveryday life yedu. Verengai Zvakazarurwa chapter 12 verse 1. Zvakazarurwa chapter 12 verse 1. Zvino kudenga kwakaonekwa chiratidzo chikuru ichi: mukadzi akanga akapfeka zuva, mwedzi uri pasi petsoka dzake, napamusoro wake korona ine nyeredzi dzine 12. Chiprofita chiri kutsanangurwa mukadzi uyu haasi mumwe mukadzi wekuti mungati ndiSara here ari kutaurwa apa, ndimai Mariya here vari kutaurwa, kana kuti mukadzi uyu ndiEsther here, kana ani wemumwe muBhaibheri. Chiprofita ichi, pastor, chiri kumirira vana vaMwari, sangano raMwari. Saka hanzi mukadzi uyu anga akangodresa zviri simple, hanzi anga akapfeka zuva. Zvatokwana. Patsoka paine paine mwedzi. Tichazowana nguva yekudzidza zvepatsoka, but ndangoda dressing. Hanzi anga akapfeka chii? Zuva. Ngationei kuti zvingadaro zviri kurevei kupfeka chiedza chezuva. Mapisarema 104 vhesi ya1 na2. Rumbidza Jehovha, mweya wangu. Jehovha Mwari wangu, muri mukuru kwazvo, makafukidzwa nokukudzwa noumambo. Imi munozvifukidza nechiedza sechisimiro, munotatamura kudenga denga somucheka wetende. Saka Bhaibheri riri kuti light ndo dressing yaMwari, chiedza ndo dressing yani? YaMwari. YaMwari. Saka chiprofita kana chaakuburitsa mudzimai akapfeka zuva kana kuti akapfeka chiedza ari mulight iroro, ringonoburitsa kuti iboka revatendi vanotodza karekta yaMwari. Pari kukujekera here? Pari kujeka. Pari kujeka ka? Ndiye mukadzi wekutanga uyu. Hatichiona imwe mukadzi anotaurwa kuna Zvakazarwa 17. Nyatsotangira henyu pavhesi 1, past, mosvika pavhesi 5, tinzwewo achitsanangurwa mapfekero ake mukadzi iyeye, chiri chiprofita chinomirira vanoita zvekunamata asi vasingateedzere zvinodiwa naMwari. Eh, zvakazarurwa 17 vhesi 1. Zvino mumwe wavatumwa vanomwe vakanga vane ndiro nomwe akauya akataura neni achiti, Uya pano ndichakuratidza kutongwa kwemhombwe huru inogara pamusoro pemvura zhinji. Madzimambo enyika akaita upombwe nayo, navanogara panyika vakabatwa newaini youpombwe hwayo. Ipapo akandiisa kurenje mumweya, ndikaona mukadzi akatasva chikara chitsvuku, chizere namazita okumhura Mwari, chiine misoro minomwe nenyanga gumi. Mukadzi akanga akapfeka nguvo tsvuku neshava, akashonga ndarama namabwe anokosha, namaparera, nomuruoko rwake makanga muno mudziyo wendarama uzere nezvinonyangadza netsvina youpombwe hwake. Pahuma yake Pakanga pakanyorwa zita rakavanzika iri, Bhabhironi, guta guru, mai vemhombwe nevezvinonyangadza zvenyika. Saka panapa pastor uyo atsanangurwa Right. Atsanangurwa achinzi anga akapfeka maloud colors. Isai mushona. Anga aine nguo tsvuku. Aine nguo dzinoshambadzira, dzinoonekera, dzinodenha dziya idzi. Zvikanzi anga aine matombo anokosha. Handiti ka? Nekunyorwa nyorwa pamhanza hameno zvange zvakanyorwa nyorwa. Muri kuona here muchimuenzanisa neuye akangopfeka light, akapfeka zuva? Muri kuona contrast? Mumwe aringori very simple, mumwe ane zvakawanda. Ichi chiporofita chine zvachiri kureva pastor. But zvinototibatsirawo panyaya yedressing. Kuti kuwanda wanda kwezvinhu zviri loud pamunhu uyu, ari iye ari kutoratidza kuti ari kunyangadza Mwari. Saka paupenyu chaiwo ungabva wanyatsopfeka here zvakawanda wanda kudaro, zviri right right ukama hwako naMwari? Ndofunga pari kungotipa yambiro kuti dressing yevana waMwari pastor ngaingova simple. Ini ndozvandakaona panyaya iyi pastor. Okay, saka kana ndanyatsokunzwai, Yes. Matipa muenzaniso wemachechi mairi. Thank you. Chechi yaMwari. Ne Chiregai kuti yaSatani. Toti nevamwe vasinei naMwari. Right. Asi vanhu ava vari kumiririrwa nevakadzi nemadzimai kuna zvakazarurwa. Yes. Mudzimai akatsiga, akapfeka zvakatsiga, achimiririra chechi yaMwari. Yes. Mudzimai akapfeka zvinoshambadzira. Maloud colors ayo. Right, yeah. Maparera. Akazvishongedza netunhu twakawanda wanda. Achimirira vanotevera Satani. Right. Saka muri kuti imimi pakupfeka kwedu ngazviratidze kuti munhu ane ukama naMwari, zvibude, Mwari arumbidzwe nekapfekero. Exactly, pastor. All right. Exactly, ndozviri kutobuda pachidzidzo ichocho. Pandauda kuti tichienda pastor. Because kune tumwe tunhu tunoramba tuchingosaririra. But tunoda kubatswa because padressing hani maona tatanga zvishongo, hembe chaidzo. Isaiah akataura zvebhutsu, macheni nezvakadaro. Pane imwe area inotaurwa naZvirevo 6 verse 25. Zvirevo 6 verse 25. Okay. Iverengei munzwe area iyoyo inotaurwa naProverbs 6 verse 25 inoti kudii? Zvirevo 6 verse 25. Yes. Usachiva kunaka kwake mumwoyo mako, arege kukubata namafungiro ameso ake. Right. Chirungu, paze, nhasi ndine kachirungu bedzi. Vateereri, kachirungu kevhesi yaProverbs 6 verse 25 inenge ichiti don't toti chi kuchiva runako rwekunze mumwoyo. Ehe, but pekupedzisira inobva yati don't be deceived by her eyelids. Pari kunzi urege kubatwa Usarasiswa nema-eyelids. Munoti chi tsiye. Alright. Ehe. Saka Bhaibheri pari kutsanangura daro riri kupa yambiro vanhu vechirume. Kuti kazhinji kuvanhukadzi uku vanoita zviya zvekushambadza bonde. Imwe area yavanogona kukaruka vakuwisira pasi. Vane maitiro avanoita nema-eyelids. Kureva patsiye apa. Hani mazviona ka? Panotambwa napo. Panotambwa napo zvakadaro zvekuti vanoziva kuti kakubwaira bwaira kanenge kachiita ziso kaya nezvaitwa patsiye, munhu wechirume asina kusimba muna Kristu anodonha. Saka kureva kuti kudii kwamuri vanhukadzi patinenge tichishonga tichipfeka pamberi paMwari? Area yema-eyelids, tsiye chaidzo, musadziite sezvinoitwa nevanoshambadza bonde iwe uri mwana waMwari. Taurai nemavara enyu. Muri kureva kuti patsiye pa zviya zvekuzora zora zvinhu kumaziso Pamusoro pemaziso apa. Mukatocherechedzawo pastor ka eh. Amheno zvazvitoriwo vanoita bhizinesi iroro rekushambadza bonde vanogona kuiginowa kumwe kwese but pamaziso netsiye sezviri kureva bhaibheri vanoconcentrata ipapo kureva kuti waa mwana wamwari manje e, ukaconcentrata nearea iyoyo uri kutumira mameseji asiri iwo. Very good. Uri kukoka vanhu kune zvisiri izvo zvauri kureva. Very good. Iye uri kutoconfusa mwari wacho. Mwari wacho anenge achitonetseka kuti nhai mwanangu asi uri kuda kushambadza bonde kani because mukubuda kwazviri kuita mubhaibheri ka vaya vaya vane zvavanoita kungave kupapenda kudrowa drowa even iwo maeyelids acho panogona kutokaruka paiswa zvimwe zvinoita kuti pamaziso bedzi paconfuse vanhu vechirume saka tiri kuti mapfekero evana vamwari anonzvenga izvozvo pari kujeka ka? Aiwa, pari Chiverengai mavhesi 2 ekupedzisira pastor. Alright. Proverbs 17 verse 1 na2 moibatanidza namabasa 19 verse 18 to 20. Okay. Luke 17 verse 1 to 2. Zvino wakati kuvadzidzi vake, Hazvingaitiki kuti zvigumbuso zvisauye, asi une nhamo iye wazvinouya naye. Zvaiva nani kwaari kuti guyo risungirirwe pamutsipa wake awisirwe mugungwa pakuti agumbuse mumwe wevaduku ava. Mabasa Acts 19 verse 18 to 20. Zvino vazhinji vavakanga vatenda vakauya vakazvireurura nekurondedzera mabasa avo. Navamwe vazhinji vaiita un'anga vakaunganidza bhuku dzavo vakadzipisa pamberi pavose, vakaverenga mutengo wadzo, vakawana kuti waiva wamasirivheri ane zviuru zvina makumi mashanu. Naizvozvo shoko raShe rikakura nesimba rikakunda. In 30 seconds pastor, chindibatsirirai vanhu vari kuti varida kuva vana vaMwari. Anga asingazoti zvishongo zvemumaoko nezvimwe maskuru anoiswa munzeve, pamhuno nezvakadaro zvine chekuita nekunamatwa kwevamwe waMwari. Mumwe anga achitofunga kuti that's looking better but azodzidza kuti kakuita kaJezebel hakadiwe waa mwana waMwari. Mumwe azodzidza kuti kakuita kunge ndiri kushambadza zvimwe zvinhu pandiri sekureva kwebhaibheri even hembe nezvimwe zvakadaro anochiita sei but zvinhu izvi anga ainazvo zvekudhiroesa kumeso anazvo zvimacheni nezvimwe zvakadaro sekudzidza kwataita anochidii pastor? Ava vatanzwa kuna mabasa ava vaive nematurusi avaishandisa pavakanga vachiri kuita zveun'anga. Pavakatendeuka varunzi vakauya nazvo vakazviparadza. Saka muchidimbu vangoti iwewe paradza zvinhu zvinokuonesa sekunge uri kune rimwe divi rinopesana naMwari. Onekai vateereri. Tinotenda vateereri nekuva nesu pachirongwa. Ngatisanganei muchikamu chinoteera. E, tibatei panhare dzinotevera kana pangaita mibvunzo kana zvimwe zvamunoda kuti tibatsirane. 0774 651 181 0774 651 181 kana kuti 0716 452 086 0716 452 086. Mwari vakuchengetei, tisangane muchikamu chinoteera. Tenze nditungamirwe mukati mezviedzo mananda andibata ndimwi dombo ndiwige.